Guys, you got ma one guys. Pakaipa guys. Nyaenda ina napa. Inya inongosedza. Ndopepa pandoti kune saninga asati subscribe to this channel. Please subscribe because andikunakirwa ndoga. Ndachinakidze tese. Ndato nchifamba muma street guys ndobva ndasangana namai Obina. Miss Obina na Miss Obina. Saka Miss Obina wanje vandokuti Miss Obina ndi Mai Tt mese munowaziva. Neji nemunigerian Obina. Sawaita life yavo yavaita. Vari kubichi kwavanga vari kurwizi wati koko kumafaro vachigadzira mafaro avo ekuita. Sachaitika ndechekuti Mai Tt vanga vachitaura kanzi hai ndotoda ndatodzokera futi kuti ndilambaswe futi zvakare nadhudhi wangu Obina. Saka ndotofaitira kuti atondipa mimba. Then mwana wachona manje ndobva ndamutumidza zita rekuti hanzi UJENDE. Hanzi Nigerian name haveno ikoko. Saka ndochandangoenda nacho gasi chida kuti kuhwisa zviri kutaurwa naMai Tt. Saka guys chisarai muchiona video yandichakuisirai pano ndapedza because handisida kupedza nguva here. Thank you guys, enjoy. Blessed. Mwana ningayitonzi kana kuti UJENDE. Mwana ningachinzi UJENDE mwana wacho ye. Yeah. Mwana wacho ere. Aningachinzi UJENDE. Guys, let me go. Mwana ningachinzi UJENDE wangu inini. Yeah. Guys, I'll see you later. Let me go, hey? Tinochinja. You can never take down what you didn't put on top. Unongo chikoromora munhu uchibvepi. Paikwira waivepo. Unorota iwe. Hanzi Nigeria. Aiwa izita reku-Nigeria uri zere UJENDE. Imi makutomhanyisa brain but zita iroro rinotonzi UJENDE. Imi mamheno zvamakutogaya. Please musagaya zvinhu zvisina basa. Izita reku-Nigeria UJENDE. Handi kuna ujoma. Kuna ujoma ka then kana ari mukomana anonzi UJENDE atimbashuwa. Saka namai wacho aite kuti uje kana asina kudaro but UJENDE. Like a Hellcat.